Lady One Studio. Auya manguru wanga inonzitie utunondidzinga basa ibasa rine basa re ndiri pabasa basa rina basa ndakapinda basa ibasa rine basa kana ndichitsvaga basa ndatova popo ndakawina makasa iramba uchisaiza murungu ndokumanyisa wazvinzwa iramba uchisaiza murungu ndokumanyisa wazvinzwa ndipe mari yangu hapasina murungu ndipe mari ndipe mari ndipe mari yangu hapasina murungu uchiseta varungu ndipe mari yangu ndipe mari ndipe mari yangu inzwa murungu ndipe mari yangu ndipe mari hapasina murungu wazvinzwa chimbomira zvekuti ndifonere murungu pandakapinda basa waitiwe murungu ndatova mungu iwe murungu du zvamakumona sadza asi vanespoon pamakuda kuvhara uyu havharike ndakavhurika ndakuda nhasi kwete mangwana makutaura mava kutomo aiwa ndipe mari yangu hapasina murungu ndipe mari ndipe mari ndipe mari yangu hapasina murungu uchiseta varungu ndipe mari yangu ndipe mari yangu inzwa murungu ndipe mari yangu ndipe mari hapasina murungu wazvinzwa ndakatotsamwa nati hapasi kushandwa pano pachatoridzwa murungu semapiyano dzatova ngano inzwa murungu ndokutuka nechina sangu lelele wazvwanzile ndakatotrena atizima leno fonera vanozana navo pano pepano hapasi kudiwa ngano pano ndipe mari yangu hapasina murungu ndipe mari ndipe mari ndipe mari yangu hapasina murungu uchiseta varungu ndipe mari yangu ndipe mari yangu inzwa murungu ndipe mari yangu ndipe mari hapasina murungu azvindidzinga basa ibasa rine basa re ndiri pabasa basa rina basa ndakapinda basa ibasa rine basa kana ndichitsvaga basa ndatova popo ndakawina makasa iramba uchisaiza murungu ndokumanyisa wazvinzwa iramba uchisaiza murungu ndokumanyisa wazvinzwa ndipe mari yangu hapasina murungu ndipe mari ndipe mari ndipe mari yangu hapasina murungu uchiseta varungu ndipe mari yangu ndipe mari yangu inzwa murungu ndipe mari yangu ndipe mari hapasina murungu wazvinzwa ndipe mari yangu hapasina murungu ndipe mari yangu hapasina murungu uchiseta varungu